simudzai zvirei pamusoro itsangamiro nemakurukota ose. Ndauya ndinayo nhau yeyadhi yangu. Yadhi ndakaibva 1968 iva nditanga kuvaka 1969 70 71 ndichipedza ndakarekera miti yemusango nemapuranga. Ndadarozvo ndobva ndaenda kuSouth Africa ndogara makore ndiriko. Ndiri kuSouth Africa ikoko ndavanzwa munin'ina achitaura kuti mbudzi yenyu yarumiswa nembwa yafa. Saka ndati iti vapostori hatidzi munhu yakarumwa nembwa vatamupa Adolf. Adolf haana zvaakaita. Ndobvapo vakatema hunde dzangu mbiri dzinoti mupuranga nemuti wemusango dzanga dzahunde kana muti yasvika kuma30 zinenge yatukura. Saka vakatema asina wakataurira aitema muruyo rwangu. Saka ndauya manje ndaisvika ndikuona waya yangu hapasina waya yese zvayakabva kwangosatuma pisi. Vandatsvaga mukomana wekuti achicherera heji kuti ndazowana waya ndozoisa. Mukomana akucherera heji atoyo akasvika ndibva amurambidza zvikanzirekedza kucherera heji ndobva mukomana amira anozocherera heji. Kadarozvo vakazodainza sabhuku akauyawo vakataurawo mukomana yakanga achinja waya yaiswa kusaidhi kwangu tupisi twakasarira twaiswa kuyaidhi kwangu kunge yake waya dai yapurojekta iye achapurojekta ini. Ona takanetsana papo ndivasabhuku azoona kuti aiwa hunde dziri dzemapuranga dziri dzakanwa waya. Saka iri kusaidhi kupi kwaati ona manje uyu atoyokoyo akapuwa yadhi maboka anga ari mukomana asitaroora. Saka zvinenge zvinewo vafa kudaro ndopakazopinda munina wake ndiye akapinda payadhi ipapo ndowandondendedhidowa munina wake uyu ari kuseri kumberi uku. Saka nyaya yakandisa ndekuti ndakutirega ichitema ndigadzire ruyo rwangu kuti kandazotenga waya ndoyandoisa nhiri payapo. Zvino ndakaona achiya kuzodzura mapango anenge adzigai achirasa mapango achewaya ndomutora ndodzorera pagare. Ndoya rimwe zuva ndoona pakabva 2 akaraswa. Mamwe mapango akazitema ndiripo akatema mapango anosvika 11 akatema ndiripo. Saka kuti ndisunge mutaurira naye ndakaona kuti hazvikwani. Regai ndingonyarazvawo ndozungusa nyaya kuvakuru vanotienzanisa uno pakanaka nepakaipa vanenge vachitienzanisa. Kudini tasira kuti ini kana munhu agere pamanegidho vanofanira kubatana kunzwanana kuitira zvinouya nekuti upenyu hauzi hwedu. Saka mukaona dambudziko kakunu kumudira kutaura panegidho kuti azokubatsira. Zvino apa ndasvika pakuona kuti muchinda wekundivenga nokuti akabvira kuurayisa mbudzi yangu wozoya kutema mwaya yangu wozoya futi waya ndeyake waya asina kucherera pangana 1. Saka ndobva ndinochemana kutanga aiwa nyaya taizwa toda kuti tingodzokera kwamuri yachinonga kuti nyaya yekutaurwa iyi muri kuibvuma here hungu kana kuti kwete. Ndo zvinhu zviviri zvandatanga mambonditaurira kuti muri kubvumirana nazvo kana kuti kwete. Handisi kutambirana nenyaya yekutaura. Muri ngoti kwete hamisi kuvhumirana naye kwete. Enderai mberi mutitsanangurire kuti kosei muri kuti kwete iyo nyaya yatanzwa yapandwa kudai imimi muri kuzvitenga sei. pamusoro inini ndichikura ndakakura ndichitema miti muruviro imomo. Maiva nemiti yaisanganisira mipuranga nemiti yepuranga yaitemwa nemapo
yesimbi hairipo. Ndakakura ndichitema miti iyoyo ndina baba vangu vaitotema tigadzira matanga emombe. Ndakura kudaro ndakanotsvagawo miti inobata ndakaipiwa nasekuru vangu anonzi Sandrick Chironga. Ndapiwa miti ina Sandrick Chironga, ndakauya ndakaidyara ndaini inobata yacho. Ndaidyara miti iyoyo, pakanga pane waya yanga iripo, pakanga pane kamukoto kaiti uku kwaiva neheji yekwachiviro yaimendenwa ndodaira kuti baba awa ndovaigadzirisa hedhi iyoyo, vaitova ndicheka hedhi iyoyo. Kamukuru pandakaita sekutaura kwavakandiita pamberi paSabhuku, kuuya kwavakaita vakurikidza naSabhuku kuti vauya, vakanditiwo pachezvavo miti iyi yanga iri yangu vangu vaipenga. Ndakazvigashira ndikati dzimwe nguva vaipenga vaitema miti isiri yani isi yavo. Asi iyi miti yandakadyara iyi hamene kuti munoti chini nayo nokuti muganhu nokuti ndewenyu, vakanditi bvisai miti iyoyo. Ini ndokuona kuti handikwanisi kubvisa kadhi nangu ranga radyiwa nemombe. Ndakatema miti iyoyo inobata ndakanodzika kugadhini kwangu. Ndadzika kugadhini kwangu ndakatedzera sekutaura kwakaita Sabhuku. Nyangwe akataura ari kudivi ravo nokuti ndovanga vapira dari iroro. Miti iyi vachitanga kutema, ndakakura ndichitema, gore rapera ndopakauya vanin'ina vavo vachiti miti iyi ndeyedu. Ndakati kana iri yenyu torai miti nokuti yaipera miri yaivepo. Ndakati kana iri yenyu torai, asi matemera vakaita kubva kunotanga kusvika pamupuranga mumwe wangu ndabva ndavamisa. Ndakati aya matemere ndokuuraya miti nokuti miti iyi ndakakura ndibhenefita nayo. Saka zvadaro ndobva ndavamisa. Inini ndakuitema, ndakavatsanangura ndakuitema sekuitema kwandagara ndichiita zvochokwadi. Ndakautema mupuranga ukasara, ndakanopisa hovho. Ndapisa hovhoni yangu, miti yese kucheka kwavakaita mimwe miviri yakaoma kwandakatema uripo. Izvi ndakakati kana inini muchitema zvekuuraya miti kureva kuti hamusiri makaita sei makaidyara murwadzirwe nemiti iyo ndovatsanangura. Saka Sabhuku akavabvunza vakati muganhu wenyu ndeupi? Ndobva vataura vaipera muganhu wavo, ndobva vakatodzika nemubango remunobata izvozvi. Handina kudzika ndaningirina, saka chakava chishamiso kunzwa kuti ndaakwamambo zvakare. Saka vatoona ndosvikopa anokanhanda uchindibvunze pandanzwa vachindiri mataura muchipa akandiwa next door here kana kuti munowamunina ndandiyawa mukoma next door munina wavo. Next door ndiye mukoma aiva next door wavo ndibaba vangu. ava vasindo next door here Avasi. saka vari kuuya vachizotema muyadhi musimapo. Next door neighbor wenyu ari mwerumu kana Ari mumabasa kusini. ari mabasa iyi hamwe next door Mukoma. umukoma wacho. Saka ndinobvunza iwe mukoma kuti iwe kutaura kuti wakarambidza kutema miti nechikodzero chekuti matemero avaita zvanga zviri zvikuuraya, asi waibvuma here kuti pane miti ndiye kuyadhi kwevanhu. Sekutsanangura kwavanga vandiitira Aiwa ndasuda sekutsanangura kwavakanga vaita, ndinoda sekuziva kwako. Yadhi yawaitema miti yawaita mukuuraya miti, iwewo chawakarambidzira vanhu kuurayiwa kwemiti kuti havasi kutema zvakanaka chokwadi, asi miti iyi iri kuyadhi kwevanhu. aiwa yaiva muri iyo wandakakura ndichitenderwa kuvangu. Baba wako Vakashata. baba wako vakashata. Nokuti pane pamwe kuti unyatsoziva kuti miti iyi ndeye muridzi hapo. Saka munenge muchingoshandisa zvinhu zvemunhu asipo, zvino muridzi wacho azouya akukuratidzai manje kuti muganhu nokuti vanoziva muganhu
iwewe nehama yako nezvagara akamira sei ichokwadi ipapo ndova ndokugara senzangu ipazasi pacho nekuda kwekuti ndakambiri ndabudawo nditenda kumabasa imba ndakasara ndakagara iwe wataura manje ukati iwewe pane bavo yavakazodzika ava vachidzika pavari kuti kupayati pavo hauna kuzovibvisa riri kweri saka unobvuma kuti ipapo ndopane mugano wavo sekutaura wakaita sabhuku wangu ndakatozvitambira saizvo ndopane mugano wavo ndopane koi miti yakatemwa nekusaidi miti yaiva pakati peruyo ndini ndakaidyara wakaidyara iwewe murume yandima mwako ndichiti rume rwakobva ndaida kubvunza kuti pane pavamataura kuti pane simbi dzakanga dzakaiswa dzakamira sei simbi idzi aiva mastandard anga ari kusaizvo akakaiswa nababa murimi wemunhu saka nekuda kwokuti ndakanga ndabuda pakuti dzakatorwa nevanina vavo vakaenda nadzo vakati torirei uye vakati isakuti kuti vakatora kubvaniso baba mukuru kusvika baba munhu saka pamazino makuchera bango muchiisa bango remugano sabhuka ngani angavo vakachera bango remugano ini ndanga ndazvitambira kuti yadivati ruviyo nguva baba vaitema miti vachitema miti isiri yavo saka ini ndakazvitambira asi pane yangu yandakagara ndiyo yandakatema ndakanova kusagadzira wakaidyara muyadi mako paruviyo muyadi ai ruviyo rwanga rwaikamura vaiva nomukodo kuti sabhuku paakauya achitaura nezvemugano makabvisana kuti mugano wakabaaupi akaisa mugano iwowo iye sabhuku iye waiva nemiti iyo yakutaura neyandanga ndadyarawo ndandagara pamugano ipao ndakazvidedera saizvo achirui pamu achirui pane mugano pamukazoisa bango renyu imini makanga maana sabhuku manje makazonodyara bango iyi machiti ndopamugano kwete vamwe ndakatezemulaimugari pane miti yakatokura kuti apataigureugundu plus pakapigwa maiti pakaitwa 5 meters bango rangu zvienda panofanira kutangira pakaitwa 5 meters apa zvinozikanwa papa vanhu vanga kutopfura ndokuenda ndokunasarui vaenda unovachaenda ucheda muraenda kudiva aipfura ipapo zvinaa vakabvako kuuya yangu kuti vakavhara sendraini yakavharwa sendraini yakavharwa iyi yakavharwa nevava pane pamwe pandaida kubvunza kwamwari mababa mati muti umwe wemupuranga mamisa vanhu kuti havasi kutema zvakanaka makazoenda mukanotema inini makatovaudza kuti muri kutema asi muchiziva zvine kuti muri kutema mugano wevanhu muti wavanga vati ava ndo vakati ndo mugano wavo saka ini ndakakura ndichiti mugano wavo saka ndikanotema muti iwo ndaona kuti matemere avakaita hazakukodzerana nemunhu anoziva kuchengetwa kwemiti katikangana kusiri kwenyu kana kuti vari kutema zvisiri zvakanza kutema zvakanaka kusiri kwenyu mfakosa zvinyasopadhiri nhau zvairi makatipa nhau yenyu yanedzira chacha tinonyatsa kutambanudzira zvamukuita mufakosera nzvimbo mukuti yanga iri yababa wenyu imune stendi yenyu next door yavava munina wenyu anova asipo futi ndizvo zvaniti saka makadyara miti iyi musati maane stendi kuti ndepababa venyu mukutora machitara futi adii saka pazopiwa ava imapiwa penyini simba muruwana kupi runopinda kustendi mavhara sendraini yaenda kuna savo yafamba nevanhu iyi kuenda kumavhara masanganisa paya izvo zvakaitika sabhuku asati ataura nesu nyaya iyi ndopa ndakatema muti regeerezo nyaya ichitaurwa zvipachinedzwa uyo haasi kuramba kuti akaenda dc arikuramba ari kutaura futi kuti akazonodyara miti ndiwo akazonodyara miti iko
miti pane miti yandakazotema yandakatenga ndachigara wakanga wachigara iwe ivo vanditibvisai miti iri kuratidza kuti wakaichigara divi risiri rako atitwazvo wakachigara miti divi risiri rako saka miti inogona kuparadzwa neva kana kutotema miti yako yatoparara chichigara miti kudivi kwako ichokwadi saka ndakatema mabazi yayo ndakanotigara kuti ndini ndakaigara asi vanhu vangu right saka zvawakaibvisa pachiri nyaya here ndakatoshamisikawo ndichiona pamwe akabvisa miti yake yacho aiwa baba ndimauya nenhamo miti yaari kutaura yakachigara kwenyu akaitema akabvisa zvekutanga ndigara miti zizive baba chakamira handizizive aiwa right iye zvino hatichitaurai toda kuyananisana munhu divi raakaita mhosva iyi kwamuri harisi rake ari kutaura tiri kuda isusu nokuti miti inokura futi ndizvo muri vagarisana miti inokura futi mupuranga handiti tiri kuda isusu kuti titi divi renyu imimi uyo ari kubvuma kuti harisi rake kamugwagwa kakanga karipo pakati apo kakabvisirwa handina kuziva zvikonzero nokuti kakandizvotakubvisa kamugwagwa kangaripo nokuti kanga kari kudivi ravo kune mumwe mupuranga kuti ikoko kamugwagwa kakanga kari divi kanga kudivi ravo ava idzwaka kwakume mapuranga kare ava iwo wakanditaura kuti nako wakawedzera kudyara saka ava aitsvagei ivo ndo vakatitsanangura kuti baba vangu vakaramba kubatanidza mayadi saka ivo makatozirasa patitonomuranga kuratidza kuti uri divi muranga akaramba kubatanidza kamukoto kacho kasonga saka akakarambanidza saka vakazobatanidza mayadi ndiani baba vangu baba wangu akaramba kubatanidza mayadi ndokutaura kwakaita saka akazobatanidza mayadi handisi kuziva kuti zvakazoya kupi zvavari kutaura mirai baba vava kusvika mukufa kwavakaita mayadhi aka akaparana saka azobatanidza mayadhi ndimike ndimakunofukusa pakambenge pane imwe nyaya here dziri pakati penyu nababa wacho kana kuti maigarisana zvakanaka baba wacho akambona kuti netsei zvake asi takasvika pakuwirirana akanga akuti netsei nenhau angada kuita zvekuita mwana wayo zvekuya kuruyo rwangu ndodaida kuti kubatanidza kuna pati chironga kao nokundiripo saka aida kungoisa waya kungonzira kuti mubereke nokuti haasi kuda kuisa ekarodhi imwe waya saka akangodyungirawo kwakadyungirawo hapachanhikina zvinoreruka zvinoitwa kati vakuvanhu vanomirira kuti vanhu vatange vaita mawani iye akasara vana wanisaidi wozongofa unozvizia ndifunga mukoma wangu anga asipo ini ndaindiri kundozira zvese titipuwa yadhi achironga vanga vari vaviri saka atapuwa yadhi yakabatanidzwa naye baba mukuru wava tabatanidzwa achironga manje vakazoti vakakumbira inini handidi kuti ndizoenda kuroti uko zita renyu riri pachitupa nati chokchii ekroekroaroe achironga vakati handidi kuenda kurodhi kana ndakuenda kugadhini rangu ndoda kuti pasara mugwagwa apa mugwagwa iwoyo wakasara kubvira kuyadhi kwangu chaiko yadhi yangu neyamukombo zvakabatana ende laini racho rakangoti tasa kunosvikawo saka pakasiwa nhanho ipapa 5 shanu dzakanga dzaiswa kuti achingobata vapfuura chienda kugadhini rangu yanga iri nguva yemachigirafu iyoyo akasiwa muganiro saka achilonga vayani gadhini ravanga ari pazakakavata ndiri kuenda kurodhi kuti ndizoponera kurodhi ndamunhu mukuru ndoda kuwana pandoita panopfuurapo saka mugani hatina kubatanidzwa asi tagara achilonga vafa baba mukuru wavo anonzi Yeri Chironga akafa
akakumbira kuti kanhu kamukaita kamukonomono tatida kuti tibatane zvakatironga zvavasisiri ndo pari kutaurwa mastandards ari kutaurwa nouya ndo paati aisa mastandards ake uku kwaari kutaura mastandards kumberi kwahakuna zvakadaro hakuna saka rodhi iya yakapfuura chinonhinzika zvokuti tikasvika ndirikurega pane matombo pavakazorega kufamba panga pakucherwa nemvura kusvikira pazoiswa matombo ndo paya pane nzira yakapfuura navo vachienda kunyika saka ava ndovakatozouya kuri yadhani yamukoma ndo kwavari pakacherera mapango vasina kana mvumo nani kana namukoma wacho apedza pakukovetwa mastandard yadhi yangu haina mufa yakaita standard kana 1 haina miti yemusamana yekuti anonyepa hapana kuita standard payadhi pamupepu waikokuti ngati kana kupi hamuna standard yadhi mangu mastandard asakunzira akaiswa akaiswa kusati kuyadhi yangu chete ndokwangatotaura uyo akada kubatana nenyu yakaisa mastandard Oreji. Okay. Saka nyaya iyi kana takaitarisa apa handikoti nyaya yakaomana asi nyaya yakaomana ivo wati hausi kubvumirana nazvo kwauri kuramba nepa handiri kuramba inini ndokuti vangativo ndikutawedzera mamitazi vachienda uku ndakavati kana mutiwedzera mamitazi achienda uku chingovhura irodzinzi kumusoro kusvika kupasi ndoto wakatanga kuramba kaini ndakaramba rodhi kutaura ndo yakanga iripo kare ndoyaurikutaura pavari kuita panga pane nzira zvapakanga pane nzira baba nzira iyoyo yakadzokera pakare zvakaita ikadzokera pakare ikadzokera pakare zvamunaka nzira yakanga iripo kare uyo ari kuibvuma uyo ari kuibvuma ndo inodhimaketa nekuti kwako mese kuri kuibvuma kuti ivepo saka yakadzokera pakare zvakanaka uri kuramba zvipiri nokuti yagara iripo yagara ikwanai iwo pauri kuzvoti uri kuramba zvitorera uri kuramba pari ini panakajiramba ndinokuti vatore 5 meters kubva ipapo kuuya uyu aikuti kumusoro ava mungavati kumusoro takakamura nepakati aiwakagara panikokamura nepakati siri kuita kwavo unga makaita sei makaita chijegesere kutaura chokwadi singakaganisi heri bamukuru akakumbira kuti kaidhi kangu kaita kamweni zveyakukukunda kavharwa nachironga kaita kamukonomweni akakumbira kuyadhi kwangu chete ana kukumbira kwevanhu haana kukumbira kwevanhu akakumbira kuyadhi kwangu chete ndopaakazoisa mastandards ake tikabva tabatana sezvakaita pana baba nastandards kunoona kune nyaya yemastandards nekwenyu kuganhwa kwenyu chete imimi naye hamusi kunetsa aiwa ndiri pamusoro iye andozasi ari pamukoma atirira ndichinyatsonzwa chiriyoga ndepekuti nekuti nyaya yekutaurira hanzi kuti pakange pane mukoto ava vakakukumbirai kuti vada kuti vaseberoa vabatane saka vanga vachitaura here nyaya yemukoto iwoyo kana kuti kune imwewo nzvimbo isinei nezvekuaiwa panyaya yemukoto saka ndazosvika pakutaura panyaya yemukoto nokuti mukoto waibvira kusvika ndingo chidzika kuenda pasi saka havana mbotaurirana nevavo saka imimi kuda kuti pakakanga vakukumbirawo kuti kangu kaita kamukoto vaida kuti muite sei vaida kuti vaende here vakatouya kuyadhi kuruyo rwangu zvichivhara nzira saka akazoisa mastandards akuisawo mastandards angu apa kuti ruyo rwisase rusimbe wakaisa mastandard akunga akumbira kuda kuti tibatane tikatakobatana tinangoitisana navo pakuti akawirira saka semaonere pakutaura zvakabaa nezvekutaura zvevava zvinenge zvikuratidza kuti uyo akavhuma kubva kwaakanga amuisa pamapambo nokuti akatema mapambo
akanga aenda kuyadisini kusvika kuti ndokubvuma kwaakaita kubhisa. Saka pachine chimwe chiri kunetsa pakati pevava nevava maonerei pakati pevava nevava ndepekuti uyu angodzora mumhiki yake ma5 meters acho kuti uku takatenderana kumberi kumusoro kwatakatenderana takavhara asi ivo vanogona kungopasana asi vanhu vasiri kuwira ndo pavari kunetsana ipapo. Saka upa vakapedzisira kutaura nezvazvo vachinzwa nyaya iyi nokuti ma5 meters ari kutaurwa nayo ndeyekuti pasenda panonzi pasenda kana iri yadhi yadhi pasenda ndo panokuti 5 meters ku 5 meters kusara dziri 10 meters pakati kuti yadhi apo pamukara mufumwe panokwanisika nekuda kwokuti iyi yadhi yakapekwa kare kare uye asati azvarwa kusvika pamukoma pasi kuburuka ilaini rimwe chete kwatasa kuti unotongoona kuti ilaini rakangoti tasa kana vanotondipurira nyanzvi vanozvi. Alright, regai tidai so tiri kutaura panhu patisiri kuona saka kana nzvimbo dzadai so tichipfuura takadai mumwe ari kutaura mapuranga mumwe ari kutaura mastandards mumwe ari kutaura pamugwagwa saka dare rinoringirana kuti risvike panzvimbo tione kuti pakamira sei ndo patinofanira kuzoperera nyaya iyi ikoko kuti taona kuti zvakamira sei nekuti panapa uyo ari kutaura pacho uyo ari kutaura pacho asi taane nhau yacho kare yese sematauriro amuri kuita saka taakutoronga zuva rekuti rozokwaniswa kuti kuuyiwe kuonekwa I think topangangoita peshe nekwanekwa Friday vaveteitire Friday ndoya zuva rekuti kuuyiwe ikoko munenge muri kumasowere munenge muripo musi wa20 saka dare rinotoeko tinozodawo kuti mutipowo mari yepetrol yekufambisa dare mesa 10 zvanzwika kushanda